kugamuchirai zvakare pano pachirongwa Hard Talk with Uncle Saint. Nhasi tina Prophet Talent Madungwe apo patiri kukurukura nezvenyaya yecalling yavo kuti vanomboopareta sei munyika yemweya zvichizobatana nenyika yedu yenyama iyi physical world yatiri kuonana izvezvi. Prophet, tinogamuchirai zvakare pano paHard Talk with Uncle Saint. Aiwa, tinotina nekutidzosa futi zvakare muchirongwa tichitaura shoko raMwari kuti vanhu vatendeuke. If you know the truth, you shall be free indeed. So tauya panapa kuti tizoudza vanhu chokwadi, noti zvemafaniso zvinoitwa mumachechi, vanhu vachitsvaka mari machechi, vamwe vari kudai, vamwe vari kudai. No, tutaura direct from God kuti Mwari vari kudai to the people. The voice direct from God. Alright, so Prophet, patapedzera kukurukura manga muchitaura kuti zoni it's either imimi mataura that is final or the Bible. Kuroti Prophet imi munogona kutonyorawo renyu Bible, continuation yeBible zvikatozoverengwa zvikatozotevedzwa mangwana. Alright, Prophet Madungwe is the Bible. Because munhu ane season ndiyo the Bible. Immanuel. The Bible ndidika yakatiradza mapioneers akatanga Christianity wakatanga sei. But current sezvinonzi naJesu mwana ndakachengeta mitemo yese yaMozisi nekuti usaba usadini, but ndoite kuti ndisave kuti ndipinde umambo waMwari kanzi naJesu go and sell your riches to the poor. Saka zvauri kuudzwa ne the current men of the season ndizvo zvinokusave. Hausave nokuti usabayiwa, usaba ukazviteedzera uendi futi kudenga, unotoenda kuhell wateedzera zviri muBible. But zvandataura inini ende vanogona kuti heresi haisi heresi. Even Paul anoti pakauya mutumwa kana kuti any man of God asiri kutaura zvandiri kutaura ini, the men of the season. Anditika whether anga ari Peter akafamba naJesu akasataura zviri kutaurwa naPeter naPaul, anditika hana kubva kuna Mwari. Anditika even angel, even patime yatira I'm like Paul, the man of the season. Anditi ukacontradicta neni hauna kubva kuna Mwari. Even angel inocontradicta naProphet Madungwe, it's not from God, it's from hell. Because zvese zvataurwa neBible naProphet Madungwe ndo zviri correct. Saka all the churches must in line with the Prophet Madungwe, asiri in line with the Prophet Madungwe and the Bible. Is really from God. Alright, so saka muri kuti church inotungamirwa naApostle Apostle Chiwenga kuroti zoni haisi church yaMwari kana vachitadza kulaina naProphet Madungwe. Ivava vatolaine naProphet because vakatobuda pachena vakatoti Prophet Madungwe vanorwara nepfungwa. Mungadai kupa jekesa zvakare because a lot of people out there variko vakawanda vanototi Prophet maybe dzinenge dzakakanganisika. Alright, Prophet Madungwe is 100% fit. Alright, makatomboenda kwana chiremba mune medical report here yekwana chiremba makatombonoongororwa. Alright, regai nditsanangura nditi munoti pakadzika the Holy Spirit Acts chapter 2 na 3 anditika panonzi they were drunk. Peter akazosimuka akazvidefend akati how can we be drunk by 9 a.m. anditika 9 a.m. vakutonzi you are drunk. Vakati no. Saka vanhu pamunoita zvinhu zvaMwari munopiwa mazita akadaro. So the first time kupiwa mazita akadaro Peter vakanzi the drunk vakanzi zvidhakwa anditika but vava vabatwa nemweya mutsvene. Saka vanhu vanonditi vanopenga hativa accused, but chiripo ndechekuti malevels atiri kurarama nditika indiri kuvaudza zvavasati zvaitika kwavari anditika. Saka zvinozonziva Talent Chiwenga akazoti Prophet Madungwe vanorwara. Aiwa, inini ndiripo pakutoudza vanhu and there is no need for me kuti ndinde kuchipatara because I'm above even my doctors. Ndakaqualify doctorate reheaven 2016 to 27 chita. Meaning kuti you are a doctor. I'm a doctor, qualified doctor. Physician. Doctor wepanyama akatouya anotodai nini because iye paanorapa kusvika hakwasi kuzosvika pandinosvika ini because iye akasvika munhu anoti iwewe une AIDS anditika pandizoka ndoti alright chakakonzeresa chii ispirit of lust kuti munhu aite AIDS kuti ahura anditika. Saka pandinosvika ini ndinodarika doctor greater than doctors is here. So my doctors they must in line. I cannot so be you can even be called Prophet Dr. Talent Madungwe. Ndotonzi Dr. Madungwe kana ndakuita zvehealing nezvechichi ndotonzi Dr. Prophet Madungwe. Ndotonzi Dr. kana kupinda mune zvelawyer kana zvemutemo ndotonzi lawyer Madungwe anditika. Zvese then kana kupinda zvemaspiritual battles ndoti the heavenly commander anditika. Kana kupinda muprofesi ndonzi Prophet Madungwe. Sezvaita Jesu ainzi the lamp anditika. Kana the bright morning star anditika. Kana the lion of Judah anditika. Kana the tribe of Judah angani mazita akawandisa so ndozva
wandinooperate ndichiita so zvokozonzi kuno mumwe munhu anonzi talent Chiwenga azoti Madungwe anopenga haiwa hatisiri chitirira zvavanoti kana uchifamba jeni yako imbwa ikahukura kuti ungadombo woti imwe iwe hausviki zvekwari kuinda nditika toda kuti vanhu vazive kuti Jesu is about to come vanhu siyai kutadza nditika saka tikangoti chievry dog changoti chakuita bike tava kutoti matombo aiwa handisviki kwandosvika I focus kuti Jesu vanoziva kuti Jesu akudzoka vanosiyai zvivi sazvoti pazoita talent Chiwenga chimwe chimbwa changu uya chati aiwa hatinei nazvo izvozvo hatinei zvekuti paya chimwe changohukura kuti patatu kanda zvimatombo aiwa vana vadiki isusu we do not fight vana vadiki nditika imakamba ndaichera munhu papulpit read and then I speak about Jesus Christ I don't speak about anyone because hakuna akafira munhu kunze kwaJesu ndo wandinotaura noti kuti kwazoti another preachers kuti aiwa hakuna zvinhu zvakadaro one voice one command prophet Madungwe ndi heaven tisu vacho tiripo iko zvino tikutaura zvidenga tiri kutaura chaizo direct from God noti zvakutenderera saka imi mune chechi yamunototungamirira izvozvo ini ndiri the founder of the remnant desire of all nations ministry based in Harare. Alright, munopindira papi kuitira vamwe vanogona kuti aiwa toda kutozomboenda kuchechi kwachona uye mune manumbers enyu akamira sei? Alright, isusu manumbers tingati we are all over the world. Australia tine vanhu, New Zealand all over the world atipindiri panzvimbo 1. So maservices edu munhu akabvunza zvinodependa. Vamwe tinopa online, vamwe tinopa nechi depending kana this week tinoita zvakati kana conference pamunoungana. Alright. Tikuti conference tinoitira kumwe. Masel group tinoitira kumwe. Maprayers emakuseni tinoitira kumwe. Saka akawandisa maplaces. Saka munhu anojoin tedzera maplatform yedu kana kuya paWhatsApp number yedu wobvunza kuti conference ye this week munoitira kupi se group munoitira kupi because maplaces acho akawandisa wonyatsobvunza ipapo because ndikakudza izvozvi nzvimbo 1 anditika mangwana unofutikana kuti tine conference atipo anditika saka unobvunza but the number yenyu vanhu vanokufollowai vakawanda sei? Alright, tingati they are unaccountable we can't count vakawanda vanhu vaprofita pamunopinda service munogona muri vangani 100 5000 alright isusu 20000 maservices edu zvatinoita panje anenge akabranchwa okay zvano umwe munhu anogona kuita 3 months asati apinda service na Prophet Madungwe but tinoselect kuti alright this service da kupreacha message yangu yakati tinopika matrukuda like booking anditika moya muservice aungosvika uchipinda ina Prophet Madungwe aingopindwi nemunhu wese inoselect on this week tina ningi vatrukuda nezvatruda nenumber yatrukuda anditika so most of the times munoita number yakakura sei? Azvinodependa nei zvakavana previous amakaita zvavana nhasi makuseni nandine my church ema closest angu anditika tine church yedu tichida kuita anditika we about 10 to 15 anditika ndeye maloyalties angu vandoda kupa masecrets heaven vari vega tatoita izvozvo makusenana anditi so it depends almost every day ndende maservices andiri kuzoya mass why ndiri kusimbisa ipapo vanhu vakawanda mubvunzwa vanogara vachida kuziva kuti chechi yaProphet Madungwe inombopindirwa papi just like another prophet vatachitaura vese vanotozikana kutonzi kana kuri kana vari vamagaya unoenda kwaZindoga kwaBlue Roof kuWaterfalls unonoona variko ukada kuendawo kwava makandiwa kuchitungwiza pakati hakuna secret yekuti vanoti imimi it seems like muri kujamba kungopa namba kuti isusu tinopindira panhamba yakati muna Harare Street. Let me explain. Yeah. I think one people they're not understanding what I'm saying. Okay. Ndikuti inini ma services edu akasiyana and haitiri nzvimbo 1. Okay. Yekuti tinoti sezvakaita anemona zvakaita PhD anditika inoti sinoitira paZindoga paine isusu atidaro. Alright. Imi munofamba every service you mobile. Natso kuna tidatira services kudombo shava anditika. But this week nemuri kudombo shava. Next week kana muri kuwadza this week kana muri town because isusu tiri like our church is like evangelism anditika even ndatosvika panapa nhasi inini handisi painterview imi ndimiri painterview indiri muchurch because tutaura nyaya dzechurch in church saka current ari kutoda voice raMwari kuti Mwari vari kudi andotirira pachano yatiri patikutoita ipapo sezvaita Jesu angasina church yekuti unomwana pakati nhasi Jesu akagara pakati ndo panenge ari isusu hatidaro always parudo rimwe ndo pandinge ndira ndika unoona kuti ndiwana ndiri kugomo rimwe zuva musi wesanda nditika ndichitoparidza mugoma nditika nevanhu vandatosangana ikoko ndakutoita zvechechi ndo zvanzine mweya saka handina pekuti unonditi nhasi unondiwana pakati Jesu angasina zvese muri mobile ndiri mobile because tiri muevangelism zvazvakaita Jesu
nhasi akamboenda kwakati akutoparidza ndozvandinoita nhasi ndinoona kuti nhasi tinenge tiri mutauni this week ndoita mwedzi ndisina kutombopinda mutauni ende ndinozviita kuita mwedzi ndisina kutombopinda mutauni macho mandoti tinoitira mamasi services edu handitika ndoita mwedzi futi ndisina kutosvikako ndiri busy ndichiita saka hazvina sakachiti mafollowers edu vanotoziva kuti tinotupa maupdates nhasi zvakati msosande zvakati saka hazvina place zvaingoita Jesu achingofamba dzimwe kwamboenda kune imwe church dzimwe kune imwe church achiparidza that's evangelism yatiri. Alright, prophet, mune mhuri, mune mudzimai nevana. Yes, tine mhuri. So mudzimai wenyu anotogamuchiraiwo saprophet? Anondigamuchira zvikafanira kuti vakaita problem maybe vanzomusoro ndotonamatira vandoziva ndine munhu waMwari ndotonamatira otopora so ndine the family vandondiaccept even my family kuti ndive zvandiri so even ndirambe ndakasimba my family supports me from the parents, my brothers, my sisters. The whole family vanototenda calling yenyu. Vandozviziva kuti tine munhu waMwari, family haina chainorwa munhu waMwari aripo tine muzodziwa. Vanozviziva because vakanona ndishandiswa. Inini vanhu havazivi ndine matestimony. Ndoziva kuti vanhu havandiziva nokunona chita kana vamwe mainterview. Vanofamba neni. Ndine matestimonies akawanda. There was certain time ndibva kumaprayers nditika kwakatanga kunaya. Ndikati Mwari inini handisi kubva kunoroya nditi unoziva mvura yene kumashure pangu ndichifamba kusvika ndapinda mumba ndinopinda padoor mvura ichipfuura nditika then rimwe day ndibva futi zvekumaprayers ndakafasta nditika then kwaipisa ndikati Mwari inini handisi kuda zuva because ndakafasta body yangu haisi kuda zuva nditi munoziva all of a sudden pakangoti a miracle clouds nditika dzakatanga kuvhara gore kusvika ndasvika kumba makore achimwe ndichikunosvika kumba ndobva disappear saka zvana healing zvazvikwanzi kunamatira aiwa izvo zvidiki kwandiri izvo munotoporesa nekuto ndine anonzi matestimony even AIDS even ana cancer even covid ndainamatira nachipora as far as America pakanetsa ndikabatsira vanhu vakawanda maZimbabwe ndangane covid kuAmerica vachititi madoctor saka matestimony kwandiri haaperi but I do not focus about miracles kuti ndazoita mangani even naJesu mamwe ana kunyorwa because he was not focusing about miracles. Because munhu anoita miracles zodaka munhu wese on earth it's prophet Madungwe but prophet Madungwe zvavo is not about into kuti sizvaita Jesu kuti ndatoporesa munhu mundiona aiwa no we do not operate like that. We're very humble. Aiwa tinokutendai tiri panapa Hard Talk with Uncle Saint patiri kukurukura na Prophet Talent Madungwe ndofunga muri kungozvinzwira kuti vanonzi zvakare Dr. Prophet Talent Madungwe ngatisangane zvakare pachikamu chinotevera.